Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Timu yangu ndepi mukuita si tadzoka zviri kupisa na skimba yavo zviri kupisa timu yangu ndokupepa sachapinda pane zviri kupisa zvanhasi ngoma ndiyo timu yangu ngoma yo pachanji subscribe so that musare pane zvese dzinenge zvipisa pachese chikukandire panapa but kana ukasubscribe kudhara aiwa machena anditoni nenyaya dzacho nezvikufamba sei right vana nawo yanga yanetsa yajapreza pa Facebook pa Twitter kwese ringo chauro mushure mangi pa Twitter ka video kakambotenderera ka Soldier Love vari kurale yaita kumiriza yeza yana chinzi zoni karapasi ya usichu saka japreza zokwaso zvochauro Cedric anganya kunyarara zoni oneko chinzi zoni pepe yozoyimba kuvaraleza anzona wakatutadza kuwe unogona kunzoni aufokaridza kuti muZimbabwe ndo comment akabvetswa nani na japreza pane video yoyo saka tindiro Zimbabwe razodzoka rakuzono muside rawo aiwa adzoka mu love nevanhu but ameno ndofuti yana yona upuyo journalist saka chazo after chikupira kuti zvoni zvikufamba sei iye na upuyo boza avasi kunzwisana nenyaya idzo musangano right chinobva ipapo ndoona vanhu vangu vachijamba na chibaba Soldier Love vanga vane dhanzi ravo ku Cape Town nezuro but Soldier Love anozokwanisa kuzoperforma kudhanzira mushure menge iye ari kunzi akazongobudawo meno German akangobudawo nawo 2 minutes and Soldier Love akauya akuvhurika akutomhanya bani angotenderera nebhawarezi izvi zvakaita kuti atadze kuperforma mushure menge nganga sei awanza zvinotapa saka zvisinei ndo nyaya ingati nhasi iri kupisa saka mumvuzira songo kubva kuna Misty Chocolate so saka napachikapsho chera keep on subscribing zviri kupisa na Skimbo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama.